Alright, eh, vadiwa vateereri tinokugamuchirai eh, pachirongwa nhaka yedu apo tinokurukura eh, nhaurwa dzine chekuita netsika eh, dzechivanhu, magariro ataiita eh, pachivanhu, zvii zvinotarisirwa kwatiri kana tichitarisa kudivi rechivanhu. Muzuva ranhasi eh, tiri muno nharaunda yeMakoni eh, apo tiri kukurukura tichibvunza tichiwana tsvakurudzo maringe nenhaurwa dzechivanhu. Eh, Sabhuku, ndinokuchingamidzai pachirongwa. Ah, tinokutendai Nhimbe nekutirangarirawo kuti chivanhu chiriko uye masabhuku edu nezvimwe zvirongwa zvakadai kuti zvirambe zvichienda mberi kuti vanhu vadzidze pamusoro pechivanhu kuti chii chinombonzi chivanhu uye chivanhu chakamira sei chinofamba sei toita sei kuti tinzi tiri kuita tsika yedu yechivanhu e, zvinhu zvakawanda e, zvatinoita e, pachivanhu e, ndinoripa kuna e, Bishop Mazikana e, vari svikiro e, redu remuno mamambo Makoni vasanganai nevanhu. Aiwa, tinokutendai Nhimbe Pfeni eh, nekusvika kwamaita kutirangarirawo saizvozvi. Tinotenda vadzimu vedu naiye musiki akatisika aita kuti tinge tiri pamwe chete saizvozvi. Eh, nhoroondo yetsika dzedu dzepasi chigare ndoyemuda kuti munzwisise tifambe naye negwara. Tsika dzedu idzi hadzina kutanga nhasi, dzakasikwa naiye Musiki dziriko. Musiki ndiye akasika ndudzi dzose, ndudzi dzemuno muAfrica dzakasikwa naMusikavanhu. Ndudzi dziri kumabvazuva kumaArab uku, kuRussia nekuna ana China dzakasikwa naMusikavanhu. Ndudzi dziri kuEurope dzakasikwa naMusikavanhu. Ndudzi dziri kumavirazuva kuAmerica uku nekuAustralia dzakasikwa naMusikavanhu. Asi ndudzi imwe naimwe yanga iine tsika yayo nemagariro ayo nehumambo hwavo. Zvavanga vaine umambo hwavo vari ikokoko nemashumiro avo aiita. Munomo madzimambo enyika nemasvikiro vaikudza Musikavanhu. Tiine zuva redu rainzi raMusiki. Mumashure memadzimambo, madzimambo ane zvisi zvawo zvekugadzwa kwawakaitwa humambo naMunomutapa. Chisi chamambo chaakagara humambo ndo raariri zuva ravanozoiga madzimambo avo. Saka mainzwa kuti kare madzimambo kunzi anonanikwa ozoigwa, anozotaurwa kwanzi ah, gomo rakoromoka Eh, mambo anenge atoigwa kare nemachinda watovharirwa mubako hino saka zvaita saizvozvo mumisha umu maionekwa nemadzishe amunoti maheadman Mumasure maheadman ndoaisawo masabhuku awo. Masabhuku aipuhwa mabhuku awo ewanhu wawo wawaitonga. Nyaya dzawo vaidzitora dzichienda kunashe. Ishe otora nyaya oisa kuna mambo. Ino zvaifamba zvadaro asi wese waichengeta chisi nezuva rechisi raitaurwa nemadzishe zvichibva zviri kuna mambo. Saka magariro avaiita mumisha imomumu Taiita tsika dzedu dzekuti kana tikarima zvirimwa zvedu, zvirimwa tazvirima takohwa, ah, toendesa matendo ka, taakubika doro riya rekutenda kuti taguta gore rino iri. Toendesa kwasabhuku, Sabhuku wobvisa dundu rake woendesa kuna she, ishe woshuma, ishe wotakura dundu rake woendesa kuna mambo, mambo wobva ashuma ka kumudzimu kuti aiwa nyika yenyu yaguta. Ah, mvura yaramba kunaya, mhosva ndeyeyi? Ah, mhosva ndeye vana vasi kueresa madziwa anoera nemakomo anoera nemapako anoera haazi kuereswa. Zvoereswa zvese izvozvo. Pasi rogara richiyera rakadaro. Ino saka pane dambudziko razouya mukati meAfrica regodo kana kuti toti shanje ndo dzauya kapa. Shanje dziya dzauya ndo dzazokonzeresa kuti vana veAfrica warasiswe munhaka yavo mutsika dzavo sekusikwa kwakaitwa denga nepasi. Ah, nemhaka yei tikanangisa muno muAfrica? Muri kunzwa, ndinodada kana ndichitaura nezvemuno muAfrica. Ya, ndinodada ndiripo, ende futi ndinozvikudza. Ndatodzimikira tsvimbo yangu pasi. Okomana, ndikandimborove bute mbichana. Eh, mashoko anyase kudzika. Ya, ndinodada nemhaka yekuti Africa iri pano pakati apa, ndo pane Africa apa. Kumabvazuva uku kune Europe neRussia, kumadokera zuva uku tinoona kuine nyika yeAmerica. Tikanangisa kuno kumaodzanyemba uku ndokune nyika yeEurope, uku kune nyika yeAustralia. Muno muAfrica apa pandiri kurongedza apa, muno muAfrica papa ine imba ine misuwo mina. Imba iyi iri pangoma huru. Vanoziva kuti ngoma huru ka ndo inoti Zimbabwe ruizi. Ah, isu toiti taiti ngoma huru. Pangoma huru apa ndo paitonga paina mambo Munomutapa, ndo paigara nharire yaMusikavanhu Pfupajena. Ipapo waitora chichemo chekumabvazuva nechekumadokera nechekuchamhembe nechekumaodzanyemba, wopa kuna Musikavanhu kuti madzinza enyu nendudzi sekusika kwamakaita akomborerei sekumba kwamakaita denga nepasi, wagare panyika nguva yamakatara kusvika dzaharahwi nechembere, umwe naumwe zvipo zvamakamupikira agonekwe zviri muruoko rwake. Umambo hwamakasika huri mhiri kwemakungwa huramba huriko, huchieresawa nzira yamakawapa hwemuno muAfrica, hwechiyera hwechipa kuna Musikavanhu. Pawaizouya nezvichemo manje, avo vakabva nekumawadzanyemba wobva waona vari kundopa pane munhu mutema ane bvudzi rakamonana, ari kupa kuna Musikavanhu, ari kubikirwa sadza naMusikavanhu, pane imba yakanaka yakagadzirwa apa, kureva Zimbabwe ruizi. Munyika macho mune upfumi, wabva wachiwa zvese zvirimo, wabva wazvichiwa nekutsvuka kwawakaita. Ah, ah, wabva wagarwa negodo, wabva wadzokera nezvichemo kwauri, wabva wandoti vakomana, uko kune upfumi huriko, kune nyika yakanaka yakadai yakadai, asi vanhu variko, ah, vane miseve neuta chete. Ah, isu tinotoitora titore upfumi, uyezve tikavabvisa pana Musikavanhu, wasikataura naMusikavanhu, wachawa wari waranda wedu. Toita sei? Ngatigadzire mambure ekuti watadze kuona Musikavanhu wapindemo. Saka mambure toita sei izvozvo? Aiwa, da kuwabvisa pane midzimu yaona Musikavanhu. Wari kupangana izvozvo, wedu wakabva wasvika pana Musikavanhu semunhu aitipa zvichemo zvepasi rese, kwakuti imi Musiki, ndiani anobvisa zvamakasika zviripo, icho chiri chiswa chenyu? Makabvuma kuti titaure nemi. Zvikanzi mhinduro dzandavapa wadziona. Zvikanzi aiwa, wachatiitira godo kuti tisataure nemi, wabvise vana vedu mugwara renyu, vana vedu wayo waite mabhoi kana kuita ng'ombe dzekurimisa, waite madudununu, wozovatora kuvaita tsvimbo dzekurwisa dzimwe nyika, wechipamba wechitsvaka upfumi badzi. Zvikanzi aiwa, upfumi handiwape, ndichapa imimi kana vakauya kupamba, havagarimo narini. Zvikanzi vana vedu vachabviswa pagwara rekuchema naro kwamuri, vechiisa mugwara ravo rekurasisa kuti vana vasaone gwara renyu. Zvikanzi aiwa, nyika yasununguka, ndichadzikisa soko rechadzosa munhaka iyoyo rendichakuvapangidzira naro kuti gwara nderiri. Zvikanzi ko vacharamba wakabatana navo? Zvikanzi vachaparara vari pamwe chete. Tsikati ah, ndimi muchawa nesimba, muchatonga pasi rese. Ah, tinotenda. Shoko riya rabva radzoka, iro shoko raenda kuna Nyavhu, Nyavhu aritora raenda kuna Munomutapa, Munomutapa atora shoko iro raenda kuna Pfupajena, ratorwa raenda kuna Tsimba Mutota, ratorwa raenda kuna Chamiru kana Nehanda, raenda mumadzinza ese. Vamwe wakutorota hope, ndarota kuri kuuya vasina mabvi vachauya muno, zvinorei zve? Ah, rumwe rudzi, ihondo iri kuuya iyi. Uyu ataurawo ndizvozvo, uyu ataurawo ndizvozvo, masvikiro emadzinza ataura ndizvozvo. Chamiruka abva ataura, abva aunganidza mhuri yese. Zvikanzi ye zvese zvamuri kurota mhope nezvo zviro kwazvo, vasina mabvi vari kuuya munyika muno, wachauya vachibva nekumawadzanyemba kuzopamba nyika ino, havagari muno narini. Muri kuzwa here? Saka ini ndakundovhara hondo yemadzinza yevana wamhepo wari kubva paazani apo. Wari kutsvaka vakadzi wakanaka vachitora mombe vechipamba vachienda nazvo kumabwadziwa. Mabwadziwa ebhuruwa inonzi mabwadziwa iyi. Muri kuzwa? Bhuruwa inonzi mabwadziwa. Kumabwadziwa. Ndokwandakuenda navo. Ndokwandakuenda ikoko kundovhara hondo. Saka basa ndakusiirai vanehanda ndiwo uchasangana navachena. Ndepi madzimambo, mambo Chingaira uchasangana navachena. Ndewe mashaya mombe uchasangana nevachena. Ndewe mukwati uchasangana nevachena. Ndewe chinengundu uchasangana nevachena. Madzimambo akawanda. Ino saka ndakuenda kundovhara hondo yemadzinza. Ah, Chaminuka akaenda akati aiwa hondo yemuri kuita iyi sandiyo. Wasangana paya panonzi paShangani. Zvisade kuti paShangani kusangana nehondo. Muri kuzwa here? Iwe muri kuti bhuruwa inonzi mabwadziwa. Wanosangana pashangani ipapo wotaura kuti ee ndauya kuno kuya kwamuri kutaura kuti hondo yemuri kurwisa iyoyo kwete yekutsvaka wakadzi wakanaka yehunyope yenzara yekusarimba iyoyo iyo kwete sandiyoba kuri kuuya hondo yewachena yewasina mabvi zvikanzi auri kutaura kunyepayo kuruma manga kuda kumubaya nepfumbo radziwa remvura opedza wabva adzoka ona agara hamuna kunzwisisa here kuti ndatumwa namusika vanhu voda kuti wadi yamute vakaita runokwana kuita rusere rwechipfumba vakati aiva tabvuma zvikanzi chindipai kamwana kadika ndikatsamire nditowe mweya wangu ubva waenda upinde mamuri muite chiro chimwe chete vakatora kamwana kadiki kakauya vachibva vakasunga nerunyemba ibva amusunga nerunyemba kwakuisa pfumo chaminuka akanyarara chibva atorwa nowekwarwizi nowekwaseke kwakuenda muguta make chaminuka apo padungwiza apo apo pamunonzi pane unity o pamhiri pacho pazvikomo zviripo ndo paakaiswa ichibva aradzikwa ipapo chaminuka zvisinei wasina mabvi wabva wauya awo wauya nekumawadzanyamba nemutungwe wawo awo wabva waenda mbiri kwazambezi uko kwakazasara ruwanika uko uko ndo kwakasara ruwanika uyu mhepo akaramba achidzika negungwa iri ndo gungwa ratakawana iri reuko rekumabvazuva iri rakadzika nevasena vana sinyoro ndo rawakadzika naro iri rekumabvazuva rakadzika nevasena mhepo akaramba achibira apo panyika yeazania iyo iri kunzi south africa izita rakauya nevachena inonzi azania iyo azania ah, waita saizvo vasina mabvi wapinda ah, wauya undopinda nepamusiyatunya pamusiyatunya apo Wapinda nepaMusiyatunya ndo pakazosara Arufa Moffat echinangisa mapopoma apo. Wasvika paMusiyatunya wakasvika kundoonana naRubhengura. Waona Rubhengura aibaya vanhu nemapfumo wanenge watongerwa rufu zvanzi aiwa hona gidi unoda izvo ananzi swasuka zvikanzi aiwa ita kudai o ita kudai o ah, wanga wasingazivi kunyora zve wadharadhiswa pasi wakavata vatatopuhwa nyika asirwa aya iwo akati zvakanaka wabva pamabwadziwa wabva wakwira wasangana futi pashangani pashangani ipopo apo wakumana nani namkowa nani namapanzure ah hondo yarire nimbe rashupa ah rwekutanga rwechipiri wabva wanyiswa wabva wauya wasvika pagweru pana mkowa ah hondo yarwiwa ipapo kiki rwekutanga rwechipiri rwechitatu awanyiswa ah wabva wandosvika pana vachiundura munyika mulala panze manje ah hondo yashata kirikirikiri rwekutanga wanyiswa rwechipiri wechinyiswa rwechitatu ah wabva wandotora dhachi nescotch wazouya nechigwagwagwa ipapo mandevere ramashona vazobatana chaminuka akusenza manje ipopa wakusenza manje ah vabatana ipo papo hondo yorwiwa kikirikiki ah chigwagwagwa chauya ah zvikanzi vari kulala panze vanhu vari kupera kufa mashaya ng'ombe abva aona ah hondo yashata panapa kaguva aona hondo yashata uyu abereka gumbo watiza uyo wabva waenda wasvika mhondoro kuzvikomo zvake zvakaguwi uyo kaguva asimudza gumbo waenda wasvika pachikomo chanehanda mbuya nehanda Matuna mtuna auya. Hondo yashata panapa. Zvandabuya nani. Ah, chii chaitika nza wakabva wabata mukombe wavo. Kwakunangisa kuti wari kumabvazuva nevari kumadokera nevari kuchamhembe nevari kumawadzanyemba nemi musiki. Ndimi makatipa nhaka ino yotsauswa here nechisikwa chenyu chamakasika. Paakataura daro akabva awira pasi neshungu echiona rufu rwake. Akachema zvakaipisisa. Achema zvakaipisisa akazosimuka atsiga. Kwakubata zvemukombe, kwakudaidzira wari kumabvazuva, wari kumadokera, wari kuchamhembe, wari kumawadzanyemba. Ndizvo here nemi musiki makasika kuti zvamakasika zviripo zvobviswa here newasina mabvi negodo rekuda upfumi mukati meino nyika? Pfumo ravo ngariwire pasi rivadzokere. Nangisai takuparadzirwa zita renyu. Ndizvo here nhaka yamakatipa? Uchibva wadira mukombe wapasi. Wapedza wakati hakuna mukadzi hakuna murume, pakatai uta nemiseve tindoparadze madhuna mutuna auya. Wakapakata uta nemiseve, ah, madhuna mutuna akauya. Rwekutanga wakanyiswa wasina mabvi, rwechipiri wechinyiswa, rwechitatu wechibva wanyiswa, wechibva wandotora chiya chigwagwagwa chiya ichi cheparara panzi gegege ha mhuri yapera nehanda nemhuri kwakupinda muninga wapinda muninga varimo chikafu chapera chavakapinda nacho ayi wateya madhirimeta manje ekuti vashaye pekupinda napo pekubuda napo aiwa vasvita fodya wabva wabuda zvandandanda isi musada chinodhuka zviri kuita zvavo tinopera kufa chinodhuka kwabva wabuda kubuda panze zvaida kuita kubata manje tiwabvunze kuti zvakamira sei ndoyekupedzisira ivo vavo right zvaita saizvozvo ndeana wabuda wari kuya madhuna mutuna ah, vabva vanoti abuda uyu ah, vachibva waenda kuda kundorumba yarumba nekademo wajajadwa wajajadwa wamwarukanda muse wese wabatwa uko chingaira wabatwawo nana mutabara nana mutasa vana vana chinengundu vana mashaya mombe vabatwa zvikanzi right right saka zvatakuita panapa ngezvekuti wabva watora mercenary abva agarapo wabva amuisapo weengland agarapo wedhachi agarapo zvikanzi right wobvunzwa mubvunzo mitatu nyika ino ndeyangu zvonzi haisi yako ndeyangu haisi yako ndeyangu haisi yako wobva waenda naye zvanzi nesimba rajesu uyo aramba kuti musoro wacho eh, takuya navo kune mambo uyo kuna queen elizabeth kuingirandi wakuchekwa uyo aenda aramba andochekwa uyo aenda azosvika anohla ndenye zvikanzi nesimba rajesu amen takuya naye kune vequeen elizabeth ndobva tanga chechi yeengland ndobva tanga dutch ndobva tanga hwisiri ah, waita kudaro izvo wakutomhanya kuzvicherwa zviya upfumi hwaari kuda wakumhanya ndochara zvicherwa vamwe wakudii wakudzidzisa vanhu manje nesimba rajesu ndopatanga chinamato nesimba rajesu waiziva kuti wese wawakanana wachapera kufa wachitonga vana vachaberekerwa vachaberekerwa muutapwa ino hondo yasara ya vana vaberekerwa muutapwa vasingachazii tsika vasingachazii hunhu wabva warasiswa hunhu nemutemo netsika dzadze vasina mabvi zvinamato zvava zvavasina mabvi jesu aitwa chivharo chehondo muno muafrica muri kunyatsa vapanzwa muri kuzwa here waitwa chivharo wazouyawo arabhu yabva yawo muslim church wemunowo muafrica wakutodzidziswawo chihamadi wakutodzidziswawo chichawa wasiya watsika dzano dzawo ingirando ndizvozvo awa ndizvozvo awa ndizvozvo ndombokubvunza imi muri kuzwa ivo wasina mabva awa wakambosiya tsika yawo here kubva nyika ichasikwa wakambosiya mapiro awo kubva nyika isachisikwa havana zvawasina kusiya mutupo wamunoziya wanoerei ah, zvaita kudaro mumasure macho ndo pemunozoona mudzimu wabuda pana mazviona kuti e eh, vana vakagarwa nemweya wehondo umwe naumwe akaenda akagarwa nambuya ane handa nemidzimu iya yakagurwa misoro iyeyi kuenda kuhondo afrika yakasununguka kubva kumusoro yechidzika wakatambirana nekutanzania kutanga nyika wakatambirana nepamozambique vana vakaenda mozambique ikapudunura mazviona akapinda muzambia marowanikamo muinda kaunda akasvika imomo akataura kuti imimi zvinamato zvavo izvi zvichativhiringidza kuti musunungure nyika yenyu yezimbabwe munofanirwa kuzozvivhara rambai makabata mudzimu vakataura kudaro waita saizvozvo izvo akazoparura homwe yake akazofa Afa ndege dzainetsa kuya kuzoigwa asi akazochinga kuzoigwa patsokoto nana chijama uyu natakawira chijama vaibudirwa nemudzimu kwasvika kundoigwa uku kutsokoto uku tsokoto kumandave mandave ndonyungwe ka ndogombe kana kuti darwin mberi kwacho kudande uko zvaita saizvozvo izvo ah Hondo yakarwiwa yakarwiwa 77 zvikanzi aiwa makomrades aiwa hakuna comrade airidza pfutika asina kusvika kuna mambo vasvika kune madzimambo aya ungano akagadzwa namusika vanhu zvikanzi tauya vana baba da kuti tisunungure nyika kupedzisa hondo yakasiiwa neyokutanga mambo onoshuma wana wazopedzisa kubata pfumo riya ire vasina mabvi kuti wachiparare aiwa wana doro robikwa hondo yorwiwa 76 77 78 nyika yese machechi anga avharwa sandizve 78 79 Ah, wakupinda maassembly point 1980 maelection ichiitwa nyika yapodonoka ah, zvanaka ngindi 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 rwarufaro rwega rwega ngindi ngindi awo wabva wadzokera kumisoro yawakatora futi kuti nangisai wana waya watinyisa ngawaite madudununu wadzoke muzvinamata ah, nemakomredzi vaya vaibikisa doro kuti wadzoke watore nhaka yavo vakutodzokawo zvazviprofiti mudzimu hatichadiba ah, wabva warasika mbuya nehanda mudzimu wavo makumbo abva abuda panani pana mary ndabva ndanzi iwe pfupa jena enda iko kudarwin nakisa nehanda abuda ndabva taenda kwatsoka uko kuna Mary apo mabuda pano sandipo penyu ba penyu kugomba uko ah ndobva ndadzoka ndogara venzi mbuya nehanda wapisirwa aisha wapisirwa mudzimu uya wapisirwa futi tosvika ipo pagomba tasvika pagomba paya pambuya nehanda ah toona zvechokwadi vari mugomo tafambisa mashoko shoko rabva raenda witness mangwende ndiye anga akamirira madzimambo ka Tandiona ane Forbes Magado. Tamuona Comrade Nyarwata. Anga aripo Comrade Hunzvi. Anga aripi? Anga aripo kwamutaura ndoye ndo nyaya yacho toita sei? Aiwa yabva yabva yakwira kusvika kuna Mangwende waMangwende yasvika kuna Didmas Mutasa. Yabva yasvika kubva yazondosvika kuna ma kuna president waMugabe. WaMugabe wakabvisa 1000 mbuya nehanda ngaadzoke panzvimbo pake. agare ipapo wapisira washaisha kwabva kwabviswa mari yehomwe yansare mugabe funds yabva yavakwa imba yematombo ipo paya aiwa zvabva zvambuya nehanda zvakanaka e, wana wakafira mumasango ava toda kuti wadini wari kundinetsa da kuti wadzokere wepfupa jena toita sei tati aivazve nyika yasununguka mweya umwe naumwe ngaudzoke kudzinza kwawo wadzoka kudzinza kwawo wodziirira nyika uchibva mudzinza saka nga wachizvipangidze wese wasina kuigwa zvakanaka newamwe wane mapfupa akatsakatika newamwe akaigwa muguva rimwe chete chiendai mundobuda muvana venyu ndo pakatanga kubudirwa motsika kudarweni foreign heroes yabva yatanga ah zvikanzi ah, vasina mabvi watsvaka pekupinda napo yemuna 2000 ah, madzimambo ese ngaabike doro madzimambo akabika doro zvanti akumupai umambo huri pasi wachachiwa umambo imovha mabata mari yavo ndopakabva pabuda diamond rabuda pabocha yevo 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 ah. tikati fambai nemidzimu yenyu musakanganwe rambai muri pamidzimu yenyu nzira dzamakabva nadzo ndo dzendokudzoserai nadzo rambai mechikudzai ndiri kufamba badzi nechiedza pandaisvika nyika yese yandinosvika mudzimu inobuda nyika pese pandaisvika chitenderera mudzimu inobuda chinamatira chiedza rambei zvakadaro ah, kusvika nanhasi ndo pemuri kuona muno munyika mune upfumi ivhu iri rine upfumi iri ngatifambe nemadzimambo sandizvi nhasi unomuchena iyeye uyo ndoda kumbokubvunza wari kutonga wari munomo pawapedza makore mako, ma, makumi mapfumbamwe wakapamba nyika wakamboona here diamond hawana kuiona wamboona here gasi nepeturu iri muno hawana kuzviona ko migodi yegoridhe iri muno yakaigirwa imimi wana weafrica rambai makabatana vana vezimbabwe madzinza ezimbabwe muine mwoyo mumwe nepfungwa imwe mobatana nemidzimu yenyu wana vaberekerwa muutapwa awo wanawo kwakutoshinga kubatsirana kudzidzisa imi muri kuti henyu takapedza hondo muzimbabwe midzimu haina kupedza pfupajena haana kupedza. Tichikurwa nanhasi. Midzimu yeZimbabwe yakasungana kudai, midzimu yeAfrica yakabatana kudai. Sezvakaita chibhakira changu chi, ndo zvayakaita. Muri kuzwa? Yakabatana ichiri muhondo. Nangisa dambudziko ratangirwa mudzimu panapa. Uri kunzwa? Iwewe wakasikwa uine tsika yako kuti kana warwara nemarapirano unoita, kana wafa nemashumirano unoita, nemadzoserwo unoitwa mumusha. Sandizvo here? Kare mwana mudiki anga asingawane chitunha. Waitonzi tambai uko, woda kubvunza kuti sekuru waende zvanzi watorwa nedundundu. Ndo zvaitwa kare. Ino saka pariye zvino izvi munhu akafa maakuti taakunamata, maakubudisa bhokisi panze. Muri kuzwa here? Kare waiswa mumatehwe, waiswa mugwati remuti. Maakubudisa bhokisi riya rakadzwa munhu panze. Mabudisa panze, Ona awa ndimbuya wako chaivo aenda kana kuti sekuru wako kana kuti baba wako. Mwana wapangidzwa nekari kumusana. Ona ona oh, ona. Tozokanda matsito parutivi pebox. Wazviona ona ona. Ona ona. Rufu rwazara mazviunzira matenda. Zvoti matenda akauya newachena achiti mufe imimi. Nematenda akagara achiuya arimo. Zvese zvazara saka rufu rwuse rwazara. Chinondishamisa ngechekuti muri kuzwa here? Umambo hwekumaArabhu hauna kufanana nehwemuno, hwekuEngland hauna kufanana nehwemuno. Muri kuzwa here? HwekumaIndia hauna kufanana nehwepi? Nehwemuno. Saka imimi maakusiya tsika dzenyu dzamakapuhwa kutsveta chawakabata nekuda kuombera kuti pamba pababa wangu hapabiki doro ndinonamata asi mutupo wedu unawo zita unaro hausati wamboiga umwe chete muarabhu ikoko kana mubritish iyeye kana warwara pane akambopiwa siwiti kana shakata aripo here kana kubatwa maoko hakuna ko mhiko dzese nedzekusandura tsika dzekuigwa nadzo zvaita sei zvabva kupi Muri kuitei? Muri kuumbei? Zvii zvamuri kuita? Wana weAfrica, munorwadzisa midzimu yeAfrica, munorwadzisa nyavhu. Kudzai humambo hwedu hwemuno muZimbabwe inotungamirirwa napurezidendi wedu vaMunangagwa wakasarudzwa nemidzimu yeAfrica kuti chipedzesa hondo iyo wechipedzesaka midzimu iri pamwe chete. Uri kupanzwa here? Magamba akafira nyika zvido zvemudzimu yekutanga mapedzisa here izvi? Zvemagamba ekutanga. Zvemagamba echipiri mapedzisa here izvi? Iwe udzimwe nguva uri mwana wakomrade wautoti hazvina nebasa zvana mudhara izvo. Takutera wasina mabvi wane mari. Mari yacho yabva kupi? Handi igoridhe redu rakabiwa muno. Ndoremuri kuti usa. Yabva kupi? Zvii zvamuri kuita? Ah, munorwadzisa imi. Ah. Aha, ndikandibosvite fodya yangu kana mida kundibvunza mondibvunza. Ndobosvita bute. Imwe mine yangu haisati yazara bai. Ndakuzadza dzese. Eh, izadzisei. Hey! Ai, sha. Right, tiri panyaya iyoyi yechivanhu chedu iyi. Vazhinji havanzwisisi mutsauko kana kuti musiyano uripo e, patinotaura kuti svikiro e, nepanonzi mudzimu nepanozonzi n'anga e, vakawanda vacho vanongoti zvichida chinhu chimwe chete havanzwisisi kuti zvine musiyano here zvine mutsauko here kana kuti chinhu chimwe chete saka mukapajekesa ipapapo zvinokwanisa kubatsira vazhinji. Alright, apo wanatsa wabvunza wakamirira nyika. Ndinokutenda mwanangu, ndinokutenda. Nditakudzwa zviya? Ndizvozvo. Ehe, takudzwa unogona. Ndovana vendinoda. Kune mhondoro dzenyika dzakabata nyika yeZimbabwe. Kune mhondoro dzemadzimambo. Uri kupanzwa here? Kune midzimu yemadzinza inotongwa nemadzimambo. Uri kuzwa? Dzinza rimwe narimwe rine svikiro rani? Raro. Dzinza rimwe narimwe rine n'anga yayo yekurapa nekuti Mwari akakusikai musika vanhu echikuisirai warapi, n'anga inorapa. Svikiro rinorapa futi. Handiti inochera magwenzi. Waona? Zvaita mutsauko ka. Mudzimu wedzinza poshi sandizvo here? N'anga yedzinza iripo. Uri panzwa? Zvaita saizvo izvo, paita kudaro izvo, pane shai rekuvhima rekurwa rehondo. Nekuti kwakuine yainzi hondo yegororo. Hondo yegororo ndeyemadzimambo. Yekuti mukafamba muri wairi, mobva matorwa nevashanduri. Ngei muri kufamba muri wairi, munopedzwa. Matotorwa uko. Waenza kupaona? Koita ngozi munhu anenge angourawa. Munhu uya imwe musikana kuti ah, agurira mweya wangu ndiyani? Imene musikana chandagurirwa chii ndandida kuumba dzinza renyu nemi musikana munochengeta madzinza nendudzi ndoita aiwa enda undopfuke uripwe. Yangoziyo. Saka maiona kare ukauraya munhu iwe wauraya wacho iwe wauraya tinotora mwana wako wawazvara mwanasikana topa kune waya waurayirwa munhu waya tobvisa toti tipei danga ren'ombe upfumi hwake hwouya apa nezve zvinodikanwa zvouya apa wamwe wedzinza rako iwe wana mukoma newanin'ina wanobatsira iwewe topinda mudanga rako hatipindi mudanga romwe senzvi mwana uya uya aroorwa uya uyu uya onzi zvotorwa zviya zvochuma kunzi iwe nhingi waurawa zviro zvako nhasi uno zvauya ino zvazvauya nemukadzi auya uyu ndiwo unotsvaka kuti anoroorwa nani poomberwa pobikwa doro mudzimu yobuda svikiro robuda rotaura kuti iwe nhingi tora mukadzi uyu atorwa nanhingi echingobereka mwana badzi kana ari mukadzi aurawa obva adumidzwa zita reuya aurawa kana ari murume aurawa obva adumidzwa zita reuya ngozi yapera asi awanenge waava pambo nyaza kupawana shai rekuroya riri rega futi saka mechiona masvikiro echibata waroyi shai rekuroya munhu akaita sewewe anotaurirwa kunzi iwe regera kutamba nemushonga wakaipa ucharumwa nechekuchera regera koromba ucharumwa nechekudi nechekutsvaka woramba wachizviita wosvika wofa mweya wako oda kudzoka kuwana kuti undochengete vana vako wana vati handidi shayi rekuroya ini handidi shayi rekuhura ini wodzingwa waenda apa wodzingwa wakunetsa uri mudzinza ndo shayi rekuroya munhu anga asingani wadzingwa kuna musikana wachakwana nekuti musikana wada kuona madzinza aripi aripo amen wapindurwe mm, aiwa ndiri kuona kunge pajeka pajeka eh, asi ndoda kuti mutiwedzerei mbichana eh. eh, mazuva ano tiri kungoona eh, kumamisha kwedu kwatigere uku kune vanouya mm. vanenge vachiti isu tiri vana tsikamutanda eh, tiri kutora zvakaipa zviri muno asi vane nzira dzavanoshandisa eh, nemasimba avanenge vainawo ava tingavaise kun'anga here tingavaise vanokwana papi ava hawana pavanokwana iwe ukagadzira zango rako iwewe woita naro mashiripiti pamba pemunhu wanongedza kuti iwe uri muroyi uri kupanzwa here wanongedza zvawanongedza kuti uri muroyi waiwaya wabva kuti zvechokwadi vanhu varipera muno ndinhingi uyu wakungomanikidzwa nekuti wasvika nekunashe wasvika nekuna mambo zvonizveri wotorerwa mombe munhu uya uyu pane cha pane chapera here musha muya handi muri kungofiwa wanorwara nevanopenga oramba vachipenga wari kutsvaga mari izvozvo zvaane kumaporofiti futi wemashiripiti sanizvo hamuoni vamwe vanotamba pamusoro pewaya here zvechimbo hamuzvioni here vamwe vachisimudza zinjanji nemazino mashiripiti ayo evaroyi uri kupanzwa hawakwani ba vari kutsvaga mari avo tikanangisa zvemashiripiti izvezvo nechiporofiti chimwe chaa chemashiripiti vamwe mahure vari kutosungwa uri mujeri uyu vakasungirwe chihure vanyenga vana vevanhu nevamwe mabhishopu ari kusungwa uku vanyenga vana vevanhu zvisingabvumiri zvisiri pamutemo zviri kurwadza futi nemidzimu vanhu ivavo nemumwedzi wembudzi mwedzi wembudzi unoziva nemumwedzi wembudzi wanobva waenda wanatsika mutendo wacho eh, ndiwe munotani november ehe mumwedzi wembudzi wanobva waenda kirikiri ah, muri kundoitei hakuna mudzimu unobuda mumwedzi wembudzi mwedzi wembudzi ndo unopeta gore gore unoriziva ndo wataipeta nawo gore gore iroro raakupetwa svikiro rinobva haribudi hamurioni sandizve nematare anovharwa kunongosara badzi mishonga inongorapa uno nen'anga chaiyo hairapi baya pasi chigare inongoziva mishonga badzi kosora makosora mashope shope emashaya emumvura uri kuzwa here wemumvura taingopira pamwe chete pataingopira nani kwete zvakuitwa mazuva anonzi kune manjuzu hatazi akauya nevachena njuzu dzavo dzavakakumbira kuti dzive dzitivhiringidze munhu uri kuzwa here zvaita saizvozvo ndo zvaingosara badzi mishonga iyoyo pakaita munhu anorwara yongonhonga achipuhwa wosara mashope shope zvopi wopuhwa kusvika mbudzi apera mbudzi apera kwakuuya zvita zvita kwakuchibike doro manje rekutambira musvikiro rauya tichinzwe mashoko abva kuna musikavanhu neretinonongerwa kumira kwegore tobike doro remuna zvita gore rapera kana munhu kuroorwa muna zvita zvazvisingabvumirwi kana vana vakatizisana imba yacho haimiri inoparara. Urikuzwa? Ukanzikwa namambo kana naishe unosungwa wandoroora wacho munoripiswa namambo kuti maita mashurikidza nyika yangu kuita zvisati zvamboitwa. Kunzikwa muri muno mamambo makoni munosungwa. Muri kuzwa? Ah, ndataurisa maningi. Pajeka here apo? Wari kutsvaka mari awo. Sevana vari kuberekwa mazuva ano vazhinji wacho wakurombera mari hanzi ndakuenda kuNigeria. Tinoromba mari. Ah. Panzwisa panzi n'anga. Eh, unogona kuita n'anga yekuti sepamuri ipapo hamusvikirwi hamuna chinokuratidzai padambudziko remunhu kana asvika asi mishonga yese muchidii muchiiziva hatingakutii muri svikirwe nekuti hapana chiri kuuya pamuri e, mweya uri kuuya pamuri uchitaura kana uchibatsira asi imi mune ruzivo rwekudii rwekuziva mishonga zvichireva kuti munenge muri n'anga vanotora mishonga yegora kani misoro yegora kushopera nawo vakutora mishonga yegora ava ndo n'anga dziya dziya dzaana tsika mutanda ndoana tsika mutanda mazviona vakuona nemashiripiti ah, mashiripiti ekutsvaka mari mm. ekuba ng'ombe dzevanhu eh, nekuti kune n'anga dzakatoromba dzinotoita zvekuenda kunotsvaga dzichinzi n'anga hadzisi right kumatare hadzidiwi idzo ndo dzapaurwa idzi dzanzi dzemashiripiti koitawo n'anga dzekuti munhu anongozivawo mishonga asi pasina chinosvika paari aiwa zvina basa kana ari kuporesa vanhu zvinganzi pane chakaipa eh. mm. eh, pambotaurwa nyaya yemanjuzu ndo imwe yanda ndasiya iyoyo ya ndazviona wapasiya ipa saka toda kuti ndibvunze kuti mweya wemanjuzu nekuti mazuva ano matiri kufamba umu e, kunyanya vanhukadzi ndivo vatiri kuona vakunyanyofamba vachizviti tine mweya yemanjuzu e, ukaenda kudhamu redu chairo reRusape unosvika unoona kune machira e, patori nenzvimbo dzimwe dzatakambosvika takamboenda kutsanza guru ku tatina ishe tsanza guru tikasvika tikatoonawo kuti hazvishuwa apa patori nemapepa eraisi pane, pane zvakawanda e, zvinonaka zvinodyiwa poitawo machira akasungirirwa saka handizive kuti mutsauko uripo nekuti e, tichikura taingonzwa kuti munhu aitorwa nenjuzu kana kuti aitorwa mumvura ozodzoka ave chiremba Saka zvasiyana papi nezviri kuitwa izvezvi zvekuti tinosvika futi pamvura ipapo pari kuitwawo zviri kuitwa ipapo tsika dziri kuitwa ipapo nezvaiitika kare zvekuti munhu aizotorwa ozodzoka akutonzi ah, akutorapa. Ah, avo wese avo mubvunzo wawabvunza mwanangu regera ndikupindure wachena wasati wasimuka kunyika yavo wakatuma midzimu yavo kuti izobude yechirapa iri mamuri kana mapora uri kunzwa here kana mapora mobva maita wana musikavanhu ndo paane chinamato ipapo waita saizvozvo wane njuzu dzavo dzavakakumbira dzizowachengetedza muno wechirwa nemi kuti wapambe nyika ino saka njuzu idzodzo idzo ndo dzamaakopetera kuti wachena warambe waine simba hadziziri dzedu hanzi kune doro remanjuzu doro racho remanjuzu remukatonangisa nderemumabhozhera remumabhozhera handiti kare kwakuine bhozhera kwakusina iwo mupunga wo wakundorasirwe mvura zvakamboitwa here kare kwete tine tsika dzedu dzatinoshuma nadzo mudzimu tichiendesa pachikuwa kunoti hari yemadzi hari yemuridzi wemusha yababa hari yemadzimbuya dziri ngana dziri mbiri baba ndiwo anoziva midzimu yavo nemanjuzu ani awo hakuine chimwe chinoitwa mwana akatorwa nemvura uko atorwa nemvura mwana atorwa nevakuru vemadziwa ah, ndo zvaitika ah, ndo zvaitika asi todii kurungai mabota enjera wokurunga mabota enjera vakuru vakuru mai vacho musachema baba musachema wobva waenda parwizi paya paraa kundonyura kana mangwanani ngwanani asi mumba hapana acharara nemukadzi kana kurara nemurume tinotenda vakuru kubva kwemuri vakuru vedzinza rangu nembe vemadziya tinokutendai changamire matitsvagira chiremba kuti azoponese madzinza anyu nendudzi sekusikwa kwazvakaitwa namusikavanhu rambai muchigadzirira chiremba isiri kugadziravo tabata tabata njera yekuti evo tikutambirei titambire chiremba ubva wadzoka wobata njera yavo woshuma njera yayo yonyikwa yanyikwa yomera mumba mune vanhu vese hapana acharara nemukadzi. Nevakadzi hakuna acharara nemurume. Doro riya raibva potorwa ngoma nembira roshuma rombirwa baba takuenda kumadziya motitungamirira mudzimu wobuda tu. Mbira dzorira nengoma makuenda. Nemvura inouya kunonaya chaka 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 kana kuita zimute kuti vanhu vasatoti. Amosvika akagara pamusoro pemvura atori nemutundu wake. Tatenda ye maimba ipapo vanhu vogara iwe otanga warwiwa ari munzira uyo obva atouya nemutundu wake kusvika pamba yangomazve morongerwa matarezve raadare ino idzi dzemumabhozhera dzezviviti i hatizvizii uri kuzwa hati zviviti zvedu kare dzaa dziri shakata nematohwe sanizve eka nenzambara nehubvu ndozvedu izvo izvi zvaakuya izvi wari kupira midzimu yewachena yeaya mambure andambotaura aya munoti rutawa isoti rutawa munoti mambure wechida kubata howe iwewe howe inozviziva here kuti ida kubatwa iwewe paunotora masese wechindoisa kuti howe dziuye dziungane nzvimboyo iyo dzoti taone kudya handiti ndozvoita manje wazwa ozouya nerutawo ndonyurura howe torawo ndonyurura howe ndozvavanoita muvhimo handiti ino saka vakaise rutaa rutaa rwaiswa ikoko uko masese ari kuiswa imare sandizveri waise mari yawaiba futi muno ndoyakuti takumupai zvirango zveupfumi sandizve iri yawo futi yaari kuda futi ah, mbavha wasina mabvi wakaba pfungwa dzenyu makabiwe pfungwa saka musika akadzikisa chiedza chekuti chinamate vechikudza midzimu ukarasike gwanza iwe uchida kuenda kuharare unodambidzira here handinodzoka nemawarasikana manditi kuti uone pawatangira Saka nhasi tiri kukudzosai nebhaibheri imomo timechinamata chechiedza tichikudzosai munhaka yenyu. Saka vachiona muna chikuni techiita musakado wemasvikiro wemhondoro dzese dzinoungana apa panoryiwa chikafu chairyiwa mazuva pasi chigare. Muriwo wacho usawi hwacho hauiswi munyu uriko uyu wakauya nevachena ayo. Unoiswa runga usawi kana gowa. Uri kuzwa here? Kwakudyira mu mu iyi uri kuona iyi ibudzi ka iri. Wariona ibudzi iri. Budzi iri ndo rakatanga kuitwa ndo raitwe guchu, raiswe mbwire mbwire, maputi zvese ndo raimwiswe mvura. Kune mamwe matende makuru aiswe mbira mukati echiridzo. Uri kuzwa here? Koita rimwe dende raichererwa mvura. Kune musudze waiumbwa naana mai echiumba hari. Musudzi uyo ndo aichererwe mvura chiitwa mukombe mapudzi handiti here ndo zvinenge zvichihirwa ipopo nendiro dzepasi chigare zvinoryiwa zvepasi chigare zuva iro rega rega kusvika rapera zuva racho iro munomu tichatoita futi toita gore negore namambo makono anotouya anotopaziya apa vanomuziya pfupa jena ndozvitinenge tichiita kupangidze vana tsika dzavo nemagariro ani avo ndo hondo yatiinayo hondo isina kumira kurwiwa chiona hondo yaturukidzwa futi pamudzimu ipo papa nhasi uno iwewe uchafa wachimwa tii svitugadzike mweya wako wobva wafa hauna kudzoswe mumusha kwauya vakuru vakuru wechechi mweya wako iwoyo wada kuenda kudzinza hanzi aiwa kune tsika idzi kuna musika kune tsika dzandakaisa dzoka utangire pasi woda kuenda kwana mwana kuti baba wadu wakafa wasingapiri wana wakutambudzika wamwe wakuite mahure wakudii wakaona anotobudirwa hanzi ndiye ari kutiroya ari kuteera masha ari kutisimudzira mhepo mweya wodzengerera wako wopusisa vana Waiziva kuti vana ava vakarasa midzimu yavo vachapusa, wapusa vakude mari aya mabhoyi edu mapingudzo maiswe murutaa rwuya mato watopinda murutaa wazviona wapinda wakude mari woenda kwaari woramba wachivaombera wacheta chawakabata nekuda kuombera petukai kumidzimu kupasi chigarewo uri mwana weafrica munhu mutema ane ganda dema Muvhimi anovhima akapakata uta nemiseve. Wa, wanorya uchi nembwire mbwire, wanotamba mbira nengoma nemutengeranwa, zvaendepi? Dzoka kunhaka yako iwe, svinura ziwa kwayakabva. Nhasi woti haa handiteeri zvemadzinza. Zita redzinza roinaro nderako. Ndikakudaidza kuti mazikana uri kudaira. Pakatanga zita ramazikana pacho unopaziya. Ndikakuti mhofu unodaira. Pakatanga zita rekuti mhofu kuti uyere mhuka yemusango unochiziva chakasaka kuti uyere. Hauchizii. Saka manje unoshora papi musika unei? Muarabu wacho anoere, hauzivi mutupo wake. Ndiani akamboigwa nemuarabu? Ariko here? We? Hakuna kukotsira akandichibvunza. Pane kukotsira wakasvinura ka. Kunyatsodzamisa nekuteerera. Kunyatsodzamisa nekuteerera. Aiwa, eh, pari kunzwika. Akone, unoziva chiri kundinakidza? Kune umwe ishe akapuhwa ushe hwedzinza hwake. Kwakunzi titaurirewo dzinza renyu kubva kumadzibaba enyu anoite mashanu. Akangoziva baba wake basi. Kwakutsvaka kuti yo mira kuya wakuru uyai kuno. Kwandotsvaka kamudhara kaakariko. Dedeure dedeure dedeure. Nepamusoro pezvimagwaro. Nhoroondo yaiita nehanda naChaminuka naMunomutapa. Uri kuzwa here? NaTsimbamutota. Dai yakanyorwa muzvigwaro mairashika here imi? Dzokai kunhaka yenyu muisewa muzvigwaro vana vasazorasika. Ndapedza newe. Aiwa ipapo pajeka. Eh, zvichida tinopedzera chirongwa. Eh, manga matombopabata. Ndofunga muchidimbu mukambotitsanangurira kuti imimi munozvigona sei. Ndanzwa patatanga chirongwa e, sabhuku vanyatsotaura kuti Bishop Mazikana e, zvichireva kuti vana bishop ava tinonyanyovanzwa kumakereke e, ariko mazuva ano aya e, muri svikiro zvekare e. Saka ipapo toda kunzwa kuti munopafambisa sei, panofamba sei? Ya, ipo papo panofamba kuti kudzosa vana munhaka yavo. Muna 1980 mudzimu wakabudire muhondo wana vechirwa homwe yakagarwa inini panapa inini ndakaenda kuhondo kundorwa nevarungu unzwa ndo pakabudire mudzimu ndikatanga kurapa macomrades nditaura kuti varungu vacho vane papa vacho vane papa uri pazwa here tikapinda hondo yatakapinda tiina long time masango ari anonzi chipapa pachiti ndo dzinza rake long time masango ndere muhondo tiina mambishi magorira mhondoro anogara mhondoro wekwamashaya mombe tiina nzou ainzi nzou anobva kudarwin hmm? ah, makomuredzi acho akawanda mamwe mazita acho akutiza ndokuti tagarisa tisingaonani uri kunzwa here ya 1980 eh, nyika yanyingosunuka ndopaka pabuda mudzi ndopakanzi ndopaka patakasvika padzapasi padzapasi kwataa tiri nezuro zvozvo handiti tatina president kukwamurambinda ehe kudzapasi ndokwatakasvikira ndo pawakauya kwabva wakauya wakati mukoma Donald mukoma America waine mweya wainamata chechi yaJohani Masowe uyo ari pagananzara kwete madzibaba e, ndeniwo futi ndo mandakaberekerwa futi imomo wairamba chikoro hatina kuzoenda kuchikoro kundodzidza zve nepamusoro paizvo hatina zvine musiyano here madzibaba tinongonzwa zvingonzi suspense gandanzara suspense gandanzara right zvaita saizvozvo izvo ndombopendera mubvunzo wandibvunza ndopindura ndo mazuva andakasvika ipo wadzimu wakabuda ndikawateera wari muchechi vacho mukoma e mauya ndauya ndibva ndauya mumusha vanhu vese wakaungana mumusha tikaonana ndikasvika baba wangu wakafa ndiri muhondo wakaigwa zvakanaka mudzimu ukabuda ipapo zvikashamisa vanhu vanga vari mumusha wese ukawarongera zvese hapana asina kurongerwa vanga varipo panguva yacho iyo zvaita saizvoizvo eh, mukoma ndo pandakadzokera waigara mukambuzuma section 6 ndo kwaiprofita vari wari muchechi yezviratidzo kwavhara wadzimuka wasvika zvii zvauri kuita ndoita sei baba zvandaa kuti titeere gwara rakasikwa riripo pasi rese hakuna akarasa mudzimu wake ba ndopawakasara vachibudirwa takunamata chiedza uchibva wateera gwara riya rawakataurirwa riya uri kunyatsa panzisa saka nzira yekuti bhishopi kuitira kuti wana wadzoswe munhaka yawo nechinamato nekuti wakabiwa nechinamato ukatanga kuti mudzimu hawazonzwisisi sekutsvaka kwomuri kuita ruzivo nhasi wazwa zvanditaura pajeke pari kujeka saka nhasi uno ndiri bishop wekuteera tsika dzepasi chigaro tichipanga dzina gwara maitisira pfupiso ndapfupisa eh. Eh, pavanga vari kureva ndo patamboreva paya paya kuti chinonzi chinamato chedu chiri kunamata mwari chichikudza mudzimu wedu mudzimu wedu chii ndo mweya mutsvene yerudzi rwechishona ya izvozvo e, saka isu tinonamata mwari tichiteera nhaka yedu hatisii tsika dzedu pakunamata kwedu. Ndizvozvo. Saka muchitoona bishop, munotoona vakabata bikiro ravo. Oh. Bikiro rinoshandiswei? Harishandiswi kuroya munhu, asi rinoshandiswa kutosuma kuti titaure nevadzimu vedu vatisvitsire kuna Musikavanhu. Musikavanhu ndiani? Ndiye Mwari. Kuti tigare zvakanaka mumadzinza edu pasina chinotinetsa, chinotivhiringidza. Vadzimu vedu vanototiringira nekuti chero munhu akafa anenge achida mhuri yake, achichengeta mhuri yake. Saka munhu iyeye akaitirwa zvakanaka mukamugashira, haangambosiyi mhuri yake ichitambura. Ndiye anokasika kugadzirisa matambudziko emhuri yake. Saka muchinzwa zvichinzi hanzi bikai doro midzimu ifare, dzosai mudzimu mumusha menyu, zvese zvitaramuke, nekuti midzimu yedu ndo inoziva rakaitwa kare nemadziteteguru edu nemadzibambo edu. Saka ndo vanokwanisa kugadzirisa matambudziko edu. Hatingoti munhu wese mudzimu anofa achiita chakaipa ritori shayi rezvakaipa. Kana riri shayi rekuba harigashirwi kuvadzimu, ritongori shayi rekuba. Kana airoya rinotonzi shayi rekuroya, kana akadini. Saka chinonzi mudzimu kureva hutsvene, kunaka kwakuripo. Saka muchinzwa vamwe vachiti muzita renyu Baba nereMweya Mutsvene nereMwanakomana neremudzimu unoera, handiti ka? Zvichireva kuti kuyera hakuendi kune chinhu chakashata, kunoenda kune chinhu chakanaka. Saka ndo sungano yakaitwa kunzi aiwa, chivanhu tikangochiita kuti uyu aita chivanhu, tinofanira kuita gungano, kureva kuti yaachechi. Mazviona? Kana yaachechi, vanhu vaakudzidziswa zvine zvine order pachirungu, kuti zvinonzwai, zvinodai. Haungoiti zvese zvese, nekuti vamwe vaakurasika nenyaya yekuti angoita chivanhu chaanofunga mumusoro make. Akafunga kutenga jira dzvuku, akafunga kuti ndotosuma ndakapfeka bhutsu, zvandakaita izvi, but hauna zvaunenge uchiita, nekuti zvine nzira yazvo yazvinotambirwa nazvo. Saka ndo mafambiro atinoita pakunamata chechi yedu yechiedza. Hatisi tsika dzedu, tinonamata tichikudza tsika dzedu. Nyaya iripo chete ndeyekuti vari kunamata vasingateeri tsika vari kuita shortcut. Ende vamwe vanoti isu hatiiti zvemweya yemadzinza, hatinamati chimwe chinhu chisiri Mwari. Ivo zvakafanana vari kunamata vachiti mwanakomana, handiti ka? Mwanakomana aitopfugama achinamata musika vanhu, handiti ka? Saka vari kutoenda pane umwe munhu, handiti, vachisvika kuna Mwari. Isusu mweya mutsvene, semaitiro avanoita kumweya mutsvene, tinoti vadzimu vedu vanoera vaitaura kubva pakutanga namusika vanhu, ndivo ngavatibatsire titaure namusika vanhu sevanhu vatema, nekuti ndimi dzakasiyana. Rakanaka. Nyika, nzvimbo, nyika dzega dzega dzitori nemhondoro yadzo. Titori neana Chaminuka vaitaurwa, waiita mapipi, zvaisanyorwa. Dai zvainyorwa mumagwaro kunzi Chaminuka aichinja kuita mhuti, pamwe vanhu vangadai vachito vanhu vangadai vasingatorasiki vachifamba mugwara rakanaka. Saka ndo maitiro atinoita isu patinoombera, irespect yatinoisa kuvadzimu sevanhu vatema. Mukaona tikakwazisana tinotoomberana. Uye munhu mutema kana achida chaari kuda, takanzi tichikumbira, mukatonzwa kana ari mwana anototi ndiri kukumbirawo chakati, handiti? Saka vanhu vakuona kunge zvakashata nenyaya yekuti vakusiya tsika dzani dzavo, vakufunga kuti pane chimwe chinhu chinoombererwa. Hapana chikwambo chinoombererwa kana chakashata, asi totoomberera kuna ivo musikavanhu, kuti musikavanhu takapfugama toombera, tokumbirwa, todairwa. Nzira yekupfugama kana kunamata wakamira uchifamba, isu pachivanhu chedu tikaona munhu achinamata akamira tinoti haana tsika. Kana ukasvika pane vanhu womira wotanga kutaura, isu sevanhu vemutemo, varidzi venzvimbo idzi, tinotokusunga tokuripisa. Nzvimbo dzedu dai zvaitobvira taitosunga vanhu vanonamata vakamira, nekuti musikavanhu tinofanira kuva neruremekedzo rwamusikavanhu. Saka ndo mafambiro anoita chivanhu. Vamwe nekusaziva vanenge vachitopaura vachiisa kwavo. Huroyi hachisi chivanhu. Saka vamwe vanototi ha, vanoita zvemadhimoni. Chivanhu nemadhimoni zvakatosiyana. Ari kutoita huroyi ndezvemashavi, ndosaka tichinzi shayi rekuroya. Haumbonzi mudzimu wekuroya, uyu ane mudzimu wekuroya, akwete, chatoshata. Regerai ndivachenesere ipopo apo wanavo. E, madzimambo enyika nemasvikiro waienda pazuva ramusikavanhu. Pfupajena anga asiri ai basa rake nderekushuma kuna musikavanhu. Mambo enyika aishumawo kuti umambo hwake huende mberi atoryewo makore akawanda. Zvanizve? E, masvikiro aitoendawo pazuva ramusikavanhu kuti usvikiro hwake huendepi? Huende mberi. Kwakuine dziwa ramusikavanhu nevapi wemirayiro yamusikavanhu. Uri panzwa? Musikavanhu kwakuine vashumiri nenharire dzamusikavanhu dzadziriko nekare. Zvakabvanyangurwa nevasina mabvi. Saka izvozvo ndozvedu zvinge zviripo, zvakasikwa zviripo. Unozwa? Kusenzera kwaunoita vana vako uri mupenyu, kana wafa uchasenzera kudarika ipapo. Nemhaka yei? Nekuti iye zvino izvo haudi haudi kuhura, haudi kuba, haudi huroyi. Unotodzivirirawo vana vako kuti waregere zvakaipa. Mweya wako wofema wogara panyika nguva yakatara musikano kusvika wahara. Wonzi namusikano chipangidzira vana vako gwara wakuchengeta mhuri dzako. Waamudzimu unoera. Vana vako vacharamba vachawanda unoramba vachitenderera mudzinza. Uya uyo anobata tsvina ari kutoshaisha zita redzinza. Muroyi ari kushaisha zita redzinza. Hure riri kushaisha zita rei redzinza. Mbavha iri kushaisha zita rei redzinza. Uri kunzwa raamashaiwa. Hazvina kusiyana nezvaitwa kumaarabhuko. You know wakatora nharire yavo yaishuma kuna musikavanhu kuti ichikumbirirwe nepasi rose. Uri kunzwa here? Ichinamatwe nepasi rose iyo nharire iyoyo. Eh, wechichivhara nayo hondo munyika dzevamwe wechivharira nayo midzimu yevamwe muchizarira wakuchigaita midzimu iri mujeri manje pamba pemufundisi hapabikwi doro hapadikani chiwanhu asi akadaidzwa nezita remutupo ari kudaira ndo waakuya kwetiri masvikiro umwe ndakazombomubvunza ini handichataura hangu mazita awo mm, kuuya ari oya otopinda mudare Toda ndibike doro rangu. Ino mumusha handibvumi ndiri mutungamiriri wevanhu kuchechi kwedu tozviramba. Tozviramba ndikati ko vana vari kurwarawo nhingi nanhingi ari kurwara uyo neuyo akafa. Uda kuzviita sei? Musikaona eh, saka chini pai mutonga ndidye nemhuri yangu ndibike doro. Ndikati bikira pamba pako. Aiwa sekuru ndapota hangu. Ndapota kutobikira pamba. Uriyaza kutsvaka pekupotera. Ndoona futi munhu wacho ane mudzimu futi. wotobuda ndotoupa buti wosvuta zvii zvemuri kuita vakomana aiwa takarasika tiri kuda mari tiri kutsvaka mari tiregere tiri kutsvaka mari toda kutora mari dzakabiwa newachena idzi sekuru tiregereiwo tiregereiwo kota chiregerei vana vaende eh, muti unokombaniswa uri mutete ndokuti usaguke kana kana wakura unodii unoguka chiregai ndiregere kukombani ungazoguke muti uyu Ah, chinokura chinokotama musoro wegudo chachinokoro chimwe nachimwe chine nguva yacho handiti ka eh, kutsonga kufa kukura urombo nhamu ine nharo dziva rinoziva zvarakatakura gomo rinoziva zvarakatakura mudzimu weshiri uri mudendere wehori mumvura wembeva uri mumwena sandizve yanguva yekuyera basi yanguva yekuyera musikaano aingokudzwa munomo wainamata Sandizvo Vaparidzi nevavhangeri vakanga vari muno wetsika dzepasi chigare. Madzimambo akanga ari muno kare. Sandizvo Umambo hwemuno haufananidzwi nehwewachena hunoera. Chiro chiri kundirwadza chiro chimwe chete. Zvemuchinjiko zviri koko kumaArab hazvisiri muno muAfrica. Uri kunzwa here? Wanotsvageiko kuenda mumakomo umo? Woenda tiri kundotsvaka masimba mumhanda umo. Wouya tichiwamhanyisa vamwe vanouya neusiku. Sandizve womba zvimuchinjiko. Aiwa muchinjiko endai mundoiti kumakomo ekumaarabhu munomu maninga amambo makona haabatwi amapanzura haabatwi anhema haabatwi handiti here amashaya mwombe haadi haabatwi ambuya nehanda haabatwi wana dambudziko kuramba vachienda nepana mbuya nehanda remuzimbabwe ruinzi muri kundotsvagei Makati midzimu haina basa yemuAfrica, toda yemaArabhu. Chiendai kumaArabhu ikoko. Madzimambo ngavasunge vanhu ivavo. Wari kusvika ndosaka mvura isi kunaya munyika. Ndo vari kutsura nzara pai munyika. Iye musika akasika rurumi rwemuno muAfrica. Uri kunzwa here? Echi ndiwo runondishumira. Wotora rurimi rwekoko runodairwa here? Runodairwa kwavo kuisa kuisa minamato yenyu kuti iwo wakomborerwe waramba wakakugarai matunduru. Wakomana here? Kurwiswaniswa nemudzimu wako. Imi wana weAfrica muri kuitei? Svinura mhani, hakuna kukotsira. Kotsira wakasvinura, kudyiwa wakasvinura sematemba. Demba shuwa rakadyiwa rakasvinura wena. Uri kuzwa here? Eh? Rakananikwa rakasvinura, rikabatwa rakasvinura, rikakangwa rakasvinura, rikapinda mudumbu rakasvinura, rikanoraswa kuita dhodhi rakadii futi rakasvi. Ndozvamuda kuita here imi? Modyiwa here? Ah, baba wangu shawa iwe mhofu yemukono wari mumapako wari mumaninga iwe. Ah, zvinorwadza izvi. Hey! Saka mechiona vadzimu avo ndovakandifambisa ndisina bhutsu nyika yese. Kadai ndikaenda kunze kwenyika ndakaenda kuSouth Africa tisina bhutsu uko tisina bhutsu. Vakomana, ndikada kupfeka bhutsu ndakutoitwa chirema handichagoni kufamba. Ndikada ndakushupika. Ah, dzimai rakatiregera iwe vaipfeka makanda enzou nekutora makwati emuti zvaiitwa nekare vachena vasati vauya muno. Dzainzi hwakwata. Unoziva hwakwata? Ndakutoinzwa ipapo. Hwakwata ndodzaisimirwa nemakanda enzou dzaisukutwa zvoita hwakwata yosungirwa umu wotohamba wakapfeka hwakwata iyo sandizveri wapatsanurira kuti nei zvichiitwa izvozvo nekuti vamwe vanozvitora nepasipo zvonzi vadzimu vanopa urombe vadzimu vanodai hatipi urombe tine zviro zvedu idzo nguo dzamakapfeka idzi tairuka nhaa handasiya nhaa yangu yakupangidzira kwairukwa nhaa korukwe magudza taigadzire muti wemuuyu unonzwa uchiita kutwiwa taigadzire muti unonzi mupfuti uchiita kutwiwa nemunze uri kuzwa here kwakuruke madhumbu ekuti nguva yechando muna chikuni osimirwe madhumbu kwaisimirwe madhumbu musoro mavanhukadzi waise tsungare tsungare unoiziva here hauizivi tsungare sanzvi kopfekwa kopfe nhembe yaizopfekerwa kuitira pakurwa pahondo waipfeka nhembe wakanga wari warwi wamwe waitopfeka madhumbu unotopfekwa dhumbu kunoku wofukidza kunoku sandizve nekadehwe kembira kaiswe mukati kuti usazotsvikinywe machende ba uri kuzwa ufambe ufambe zvakadii zvakanaka zviro zvaiitwa zvese izvi uri kuzwa here ndo zvadi kwaigadzirwe gudza rupasa urwu runonzi rupasa urwu kana kuti rukukwe kwaigadzirwe rupasa rwenhokwe rupasa tatina zvari dzechiumbwa chii chatatisina taitaura zee zee nari gomo rikoko tokosa rungoi rwende rugomo ririkoko iro rungoi rwuya toti eh, mwana se kwaedza here eh, kwaedza ino saka ha nhasi moti zvakati zvakati tototaurirana sanizve hakuna chataatisina musikanhu anga achikuramba achitipa takaitirwe godo kunzi tisataure namusikanhu musikanhu ape iwo ino musikanhu akazviramba chakunetsa imimi wana maberekerwe emuhutapwa mazhupa wana mashupa muri kuzwa kana doro ravo risingabikwi nhando nhando kwaibikwe doro rekushumira nerekupetudza akafa musha nerekuchema mvura nerekutenda uri kuzwa chete ndio madoro aibikwa nerenhimbe rekuti wagadzire munda wako wenjera kana kana wemhunga wezviyo ndo zvetinoziva izvi zvekuya zvemadoro eh, tumwe zvamakumwa zvaakupedza kukura izvi zvakauya nevachena wakuise chepfu kuti mupere kufa saka muri kuona ani ari kuramba achifa nedoro iroro iro ari kuore mapapu nechiropa nenduru nekuti ari kumwa zvechipisa zvichakwadza uri kuzwa zvakanaka here izvo zvezvo ah, nhasi uno rekuti rwanga ari kubvunza remanjuzu ari kuenda nedoro roasina mabvi nderedu Ah, ndapedza ini chiregai ndichizorora. Aiwa, tinotenda. Chiregerai sezvandiri kutaura zviri kunzikwa nenyika yese ndimboise murushumiro rwekushumira kuti pasi ridzikame. Sandizvo here? Aiwa, tinokutendai imi Musiki. Ndimi mati zuva ranhasi ndikumane nenhimbe FM. Mashoko andataura aya haana kubva kwandiri, abva kwamuri. Chinangisai madzinza enyu eZimbabwe, madzinza eAfrica. Chikomborerai madzimambo eAfrica ari pamwe chete nemidzimu yeAfrica iri pamwe chete nemidzimu yeZimbabwe iri pamwe chete. Zimbabwe inotungamirirwa naVaMnangagwa vaShumba. Wakomborerei izwi ravo rinzikwe nenyika yese nepasi rose, modhonza mwoyo yevanhu vese yonge yakabatana naVaMnangagwa, mopinda mavari. Ndiri muno munyika yaMambo Makoni, mokomborera umambo hwaMambo Makoni hwoenda mberi nemadzimambo ese ari muno. munyika yeZimbabwe rambai muinawo nemapurezidendi ese ari muno muAfrica evatema. Baba, musaseke ganda dema ramakawapa, asi mhiko dzamakawapa vana weAfrica, vana weZimbabwe ngadzionekwe dziri muruoko rwawo, neupfumi hweAfrica hurambe huri matiri. Mazano evachena neropa ne ravakadeura muno muAfrica wechitora misoro yemadziteteguru, itai kuti riwapfukire misoro yemadziteteguru iuye tigoigwe igoigwe munomu setsika dzamakasika imi musikavanhu. Chikomborerai vana weZimbabwe, chiwapai upfumi huri muvhu, musasahuhwanze, ngahuchibude pachena, nyika yeZimbabwe igute iite budiriro, muchitipe mvura yakawanda, muchitipe maguta. Mhosva dzakapara vachena ngadzidzoke kwavari, vana weAfrica ngavakomborerwe nekusingaperi. Amen. Musazvishora vanhu vatema, haiwaiwa, munoyera vekanda dema we, munoyera vana vangu we, haiwaiwa, munoyera vanhu vatema we, haiwaiwa, musazvituka vanhu vatema, haiwaiwa, munoyera vekanda dema we, haiwaiwa, munoyera vana vangu we. Aiwa, Munoyera iwe munhu mutema we. aiwa, Musazvishora vanhu vatema we. aiwa, Munoyera vekanda dema. Aiwa, Mutota iwa munhu mutema. Aiwa, Munoyera vekanda dema we. Nehanda iwa munhu mutema we. Munoyera vekanda dema. Chaminuka iwa munhu mutema. Munoyera vekanda dema. Wejena iwa munhu mutema. Munoyera vanhu vatema. Sekuru vako munhu mutema. Munoyera vekanda dema. Munoyera vana vangu we. Unoyera iwe munhu mutema we. Musazvishora vanhu vatema we. Munoyera vekanda dema. Musazvituka vanhu vatema we. Munoyera vekanda dema we. Munoyera vana vangu we. Iyo! Hekani, hekani, hekani mhofu. Aiwa, tinokutendai Nhimbe. Aiwa, tinotenda tadzidza. Eh, tinoyera vanhu vatema. Chimbozvibvunza kuti sei wakasikwa une ganda dema? Sei wakasikwa une tsika dzakasiyana nedzevamwe? Mwari vakazviitirei? Izvozvo zvakaitirwa naMwari kuti tive vanhu vatema hatigoni kuzvichinja. Zvichireva kuti tsika yedu hatigoni kuichinja. Ngatiteerei tsika yedu yatakanzi naMwari tiite yegwara rakanaka, isina tsvina, isina ropa, isina chakaipa. Asi yatinotaura navo muzvakanaka sevanhu vatema ndo nhaka yedu. Saka tinoera nekuti takapiwa nhaka yedu. Tikada kutarisa nyika yedu, hatina chatingazvishorere munyika medu. Tine magold, tine zvakawanda zvatinazvo zvekuti tienderere mberi. Ngatizvitendei, todada netsika dzedu sevanhu vatema. Ndizvo.